Hello everyone, my name is Bomb Show. You're welcome to my channel. It's Bomb Show Television. Musha my latest musha zvinopisa zvega zvega. Guys, rega nditangene kutenda avo vari kusubscribe, vari kulike nekushare my videos edu each and every day. Our channel is growing. Ndisikade kupedza nguva. Let's get into today's story. Ndisingakanganwe vandai advertisera zvekuti vanopa chikafu kuma construction companies, parties vari kupa kutenda. Guys, kana une business rako futi raukuda kuti riitwe mudziginyira wekuita sei wekuti advertiswe panapa, number ndichaisa description of this video. Mungogara maita se matibata mowana nawo nemacustomers enyu. So tisikanyanyopedza nguva, let's get into today's story, the latest one of today. Fire emojis, ichi chizimbe, mandiguma mandipa chitambe, chandina kandazona ndangobaya katu. Fire emojis, ichi chizimbe, mandiguma mandipa chitambe, chandina kandazona ndangobaya katu.